Pane audio yandiri kuda kukuplayirai. Handiti ndimunoramba muchiita nharo, muchiroora vasikana vasiri mhandara, vasikana vakambofamba nenyika. Paaudio yandinoda kuplaya, ndoda kuti uimagine iwewe mukadzi wako aine mafeelings nepfungwa dzakafanana nedzemukadzi ari paaudio yandinoda kuplayera. Wochiona kuti iwewe uri pasituation yekuti uri guard kana kuti uri driver wemagonyeti anoita nguva yakareba asiri pamba, kana unoshanda pamaini zvakaita vanhu vanoshanda kumamaini akaita sana Zimplus nemamaini ekwachiadzwa ayaya ekuti unoita 2 weeks usiri pamba 1 week off. Kuti wakaroora mukadzi akadai so anotadza kukuhurira here? Mungaita here 5 years netype yemunhu akadai asina kukuhurira? Teererai munzwa. Neiwe ndanaiwa nchibva kubasa. Unotonyatsoona kuti panotoda kasoseji kane zvimabhonzo mukati umo. Ndokuti pamwe zvingararike. Aiwa yandipfuura mvura nhasi zvekuti chero ndikaona anopfuura ndichangomubvutira mumbaini. Kutongomumanikidza kuti aiwa hamuendi Naimi. Unoita seuchanomira panze kuti asevaya vemurodhi kuti Naimi hamuna nzara here? Nhasi zvinhu zvakanyanya. Nyazonzwa kuti